all the time. This is Tilda live on Star FM. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ndakaita mazuva akawanda ndikati naimi ndoda kumbonzwawo nezve zvamunotaura kuti hanzi manjuzu nditi vakamboita sei kuvana toda kutovaona timbonzwa kuti zvinofamba sei. Nhasi uno uyu muno mustudio ndine vasikana vatatu, right? Vari kutivo tinoita izvi zvemanjuzu. Natasha, tokutambira nemufaro mukuru. Ndaifunga kuti ndichaona munhu ari hafu munhu hafu hove. Andi ndo zvinonzi ndo zvakaita manjuzu. Ndokufunga kuvanhu vakawanda tete. Saka mutori wanhu wakaita kuitawo sei? Tori vanhu vakaita semi, tinotofamba muwanhu tinototaura nevanhu. Oh, all right. Marvelous, wakadiyako. Abo zvekuti kuri seiko kwabviwa? Hakuri vaidi. Handiti ka? Okay. Saka pamunofamba nanotoziva kuti uri manjuzi. Zvinofamba sei? Tete ingoro toti zvinonga zviri pauri wewe zvemanjusu. Shavi, tongoti shavi remanjusu. Alright, aiwa tichazotaura. Kethi uri sei? Ndiripo zvangu kuri seiko kwabviwa? Manake. Nhasi nichanzwirira zvangu. Nhasi nichanzwirira. All right. Regai titange newe Natasha. Right. Izvi zvamuri kutaura zvemanjuzu izvi. Zvinhu zvokuzvarwa nazvo here? Zvinhu zvekuzopiwa kana kuinitiatwa zvinombofamba sei? Zvemanjuzu zviri pakawanda tete. Kuna vanozvarwa nazvo zviri pawanda. Kuzoita vanotenga manjuzu. Kutenga? Vanotengera manjuzu. Kutengera sei? Kutenga, it's like unenge uchienda kune munhu. I like it. Vanhu anoita zvechivanhu kana kuti whatever anenge kunenge dzinenge dzichitengesa. Anenge achizo. Saka unonoenda ikoko wotenga njuzu youya pauri. Saka zvasiyana nemunhu ane njuzu iri paari yakatozvarwa yozouya paari. Alright. Pauri kuti wotenga njuzu ispirit here? Ispirit. Ispirit. Saka inenge ichitengeswa zvekumamariwo? Alright. Ndirikunzwa kunzi zvemanjuzu zvinosiyana siyana. Hanzi mune hamene kuti ndoti zvipo here kana kuti chii zvakasiyana siyana. Saka iwewe ako manjuzu wakazvarwa wakadaro here, wakatenga here, wakainitiatwa here? Ndakazvarwa ndakadaro tete. Wakazvarwa uri manjuzu? Wakaudzwa nani izvozvo? Ndakaudzwa nevabereki vangu. Alright. Sei muri kudaro hanzi sei? Pane zvakamboitika ndiri mudiki vari kumusha kwedu isusu. Vana mama wangu namainini wavo vakaenda kunowacha kurwizi. Vachinowacha hembe, magubhenzi, vongoziva zvokumusha zvizvi. Vanhu vanowachira kumusha. Saka vaiwachira murwizi hombe zvokumusha kwedu. Saka ini zvinonzi ndaiyamwa ndiri mudiki. Ndasi ndaikambaira but ndandichiri kuyamwa ini handitozivo isitori yandakakuudzwa nemabereki. So vari kuwacha kudaro ini ndaitamba but vakazongoona ndaa pamusoro pemvura. Ndisingaende nemvura. Pamusoro pemvura sei? Ndakagara pamusoro pemvura. Uchiflota? Ndakangogara ndisingaende nemvura, ndisinganyori. But pasi pemvura vanoti hanzi papakaita black, mvura ndo yaitamba pasi pako so chitenderera so. Shove? Usinganyuri? Ndisinganyuri. Ivo kuti vaende unonditora vakabatwa makumba vanokwanisa kuita sei? Kukutora? Kuti vaende unonditora. Kuti vatiza vanokwanisa kutiza. Nekuti vangosingachatomuvhe ini ndiripo pamusoro pemvura ipapo. Then after minutes ndopa wakazongoona ndakuuya kubva kumvura pipi ndakudzoka. Uchiita sei uchikambaira? Ayo ndichiita senge ndiri kupushwa so.
wakuunzwa kumahombekombe kwavari ivo ndopa zvakatanga ivapo. Alright. Kana uchiti ndopa zvakatanga saka chii chakazoitika kubva ipapo? Chakazoitika kubva ipapo nandakurota dziri hope. Uri mwana mudiki kudaro here kana kuti leita mupe? Ndiri mwana mudiki ndakuziva zvendakuita. Like ndakura ndope ndakatanga kurota hope ndiri mumvura ndine njuzu dzedze ndichiintroducwa neimwe njuzu kune dzakawanda tiri pasi pemvura ichinozoti ava ndo queen mother, ava ndo maprincess, ava ndo vapi, tichitaura nenjuzu dziye. Sometimes ndotomborota ndatorwa nenjuzu yeye ndoenda ndiri mumvura ndozosvika kunyika yakaoma. Okay. Alright. Saka pawairota waiudza vabereki here kuti izvi ndo zvandokurota? Ndaivaudza. Vachiti chii? Vaingoti zvichapfuura because ndandiri mudiki panguva yachona. Ndazokura mama wangu akabva shaya ndobva ndazosara nadhedhi. Ndo pandakazotanga kuti nadhedhi vangu ndichivaudza zviri kuitika ndobva tazofamba kwatakafamba. Tafamba kwatakafamba takafamba kwakawanda muchiwanhu nekumapostori chingoudzwa kuti mwana aneshaviri njuzu mukasagadzirisa zviri pari ichamutora. Saka wakabva wagadziriswa? Zvakabva zvagadziriswa. Kugadziriswa waigadziriswa sei? Kuenda unokumbiriro kuita zvairi kuda kuti iite zvairi kuda iwewe. Like kana ikakuzotenga machira unotenga machira iri kuda woita zvaikudzwa kuti machira iwayo umashandise. Alright, iwe wakaudzonzi chii? Inini ndinofanira kubatsira vanhu vechikadzi like vanoda kuchikwa, vanoda mbereko. Saka unotoshandira vanhu? Aiwa sofa ndakati ndingazvimbomira, ndakazvikumbira kuti ndingazvimbomira. I'm not ready for that. Zvinokumbira. Saka ukaramba zvinoita sei? Unozvikumbirira. Kuti ndokumbira umbomira? Unokumbira. Okay. Saka iko zvino iwewe manjuzu aya uri kumashandisa kuita sei? Manjuzu aya anondipa laki. Laki rei? Remari. Sei? Like ndinoita zvekubheta bhora, ndinorota. Soccer betting? Okay. Ndinorota ndichitonzi timu yakati ndo iri kunowina. Ndichitaura ndine ndiri kuhope ndichirota but ndichitaura nenjuzu ninge chitondiudza kuti timu yakati ndo iri kunowina. Ini ndikatomuka ndichitonobheta ende zveshuwa ndo inotowina timu iyoyo. Saka unoshandira kana kutorarama nebetting? Ndinoita betting ndimbonoka business kangu like zvimashopshop. Saka kubetting unotombobata mari yakawanda? Alright, yakapedzisira kubata? Ndakapedzisira kubata yange iri 1.5. Rini? It's 3 months ago. Okay. Saka unga watorota then kubva watoningirika? Kubva watobata mari iyo? Ndobva ndatobata mari iyo. Okay. Hazvina mhiko here zvinhu zvenjuzu izvi? Nemai zvinosiyana, sandati zvinosiyana. Kune vanotenga tinonzwa kuti kune mhiko. Kana zviri pauri hazvina mhiko because zvine zvitori pauri. Okay. Ko kubusiness kwako pane zvazvinokubatsira? Kubusiness kwangu kune zvazvinondibatsira. Okay. Alright. Regai tiende kuna Marvelous. Kwakanaka here Marvelous? Iwe shaka nokudzova so tudikatoa. Neni, hanzi iko kuri kudzove. Hanzi? Hapana. Iwe shaka usadaro usade kutityisa. Saka zvauri kuita zvanzi chiko. Unombozviita? Inda unenge wakusvikirwa? Kana. Inenge yakuita sei manjuzu ya? Hapana, ndingetoda vodka kuti ndatadzofamba nevodka. Oh, bute. Alright. Kana trika. Nai iwe Natasha iwe unoita zvebute? Ndoita zvebute. Hanzi vanhu vese manjuzu anoita zvebute? Sure. Alright. Okay. Right. Marvelous. Iwe wakapinda seko mune zvemanjuzu izvi? Ndakapinda Ndokumbira kutaurisa.
today ndakapinda zvimanjuzi kuti ndizozviziva kuti ndozvazviri. Ndofunga ndaitororwa zvichiramba ndichitaura zvekutorota ndichitotaura nenjuzi dzemumvura zvichinzi iwe unogara nemurume ane tsvina. Ndotoshaura kuti chii chiri kuita sei. Ndotoenda koudza amai vangu kuti kwese kwandiri kuroorwa inini nongonzi murume wandinogara naye itsvina. Tototanga kutonetsana handichadi kutorana nemurume. Okay. Murume taitokwanisa kuita gore ndichitora roko echitora roko ndisangana feeling naye. Asi ndiri munhu wenyama ndaita ndikatobuda kana sipo kana kuri kumafaro ndaitopfituka zvekutotowo ndaitodawo murume. Asi wemumba ndakandisikaira rari nemurume ndovanainona mai vangu ubva ngoti hameno kuti chisvika ndatodzoka kumba. Ndatodzoka kumba Warambo. ndovanaina futimba yechitu same ndovandasvika ndova ndadzoka kumba ndikati mama ngatimboita sei ngatimbofambai nokuti dzimba dzindadziwaka dzaramba. Ndopaazonzi mwana wenyu ane shawo renjuzi risikadi varume. Njuzi iri pari ndeyechirume. Ndoandatoti saka mukwanisa kuzvigadzira here. Zvikanzi tinokwanisa kuzvigadzira. Asi nini wacho kubva ipapo ndakangoti handichada kuita sei. Okay. Ndofunga ndataurana naNatasha iye atondudza kuti iye yake manjuzu ake anomubatsira pasaidi ripi handitika. Ko iwewe basa rauri kuita nemanjuzu aya kana kuti chipo chauinacho nemanjuzu ako ndechekuita sei? Chipo chandinacho manjuzu angu anondishavira mari. Ndokwanisa kutorotwa izvezvi kunzi enda kushopu yakati. Ndoita zveshoplifting. Shoplifting? Ndotobuda nechini ndatorota aidza kana riri bhulawai kana gweru ndotopiwa nesaini yeshopu iwe ndoma ndichabuda nezvinhu imomo ndotobuda. Zvinhu zvacho unobuda ukazvisaba? Ndakatozvisaba ndakatopfeka sketi refu ndotozvisaba handisechwa ndiite sasi vamwe wese munonga metisechwa. Saka uri mubafake? Kana kuti but mashopu akawanda kamazuva nane ma-CCTV cameras. Handitombosechwa. Kamera ikuone? Haitombondioni nekuti ndongandistorini ndotonzwa kutoti hapana zvinhu zvakatondipfeka panapa ndonga ndichitofila kuti handizirini. Ronga ritongoriwo shavi rakatobatwa panguva yacho iyoyo asi ndatokumbaka kutoti ko zvinhu izvi ndazozvibudisa sei zvakawanda kudai. Uvwadi wobva wazvitengesa? Ndobva ndazvitengesa. Kana kuti izvezvi ndotokwanisa kutonzi nemunhu yatimwe duru munhu yanokwanisa murume ndotoenda otokwanisa kundipa $100 kudai otonditi ndotenga doro ndobva ndatenda kutenga doro anokwanisa ndakupa $20 anotovhiringika iye akupa 100 iye atonipa 100 then wototyorera change ndototyorera change muhomwe asi ndisina feeling yacho iyoyo ndisina kuudzwa handinganyepe kuti ndingabuda kuti ndiri kuenda koshava neshavi nenyama yangu haisi nyama yangu inonga ichishava hapana chandinoya nacho. Right. Matauro ari kuita unenge unoita zvekuenda kunomwiwa doro zvekumabhawa ko zvokukwezva varume ndinokwezva sei? chokwana unotoona kuti mubhawa mese umu unotoona kuti uyo ndiane mari yakatopindawo nese mubhawa mese ndianoya pauyi iwewe. Anouya ega? Anouya ega. Sei? Mushe kutofamba kuya wega kutotaura naye. Iwe unenge wamuona kuti ane mari? Unonga utone feeling yacho kutoti uyo ndiane mari. Hapana zvaunoita here kuti auye kwauri? Hapana zvandinoita asi nduziri pandiri ni ndo inonge ichitokwezva murumo. Handisiri ndo ndechimukwezva. Vanokwanisa kuya 3-4 asi but vanochusa wana nemari yakapinda vese kuita sei? Wanda. Alright. Ko kana adaro auya
zvinozongoperera mukumwa doro here kana kuti munozoenda mwedzi mwe njuzi zvainoita inokwanisa kungopiwa mari murume paanoda kutozoti uenda mumba mako muzoita zvamunoita ubva ngokudza kuti pane zvandasiya kana panongoita confusion kausikanzwisisiki so kana ukachiramwa so munotora motoenda asi mari unonga watoita sei watopiwa kazhinji kacho saa ndo mararamiro auri kuita vabereki vari kuziva here ndozvokuita vabereki vanozviziva okay ndanzwa uchiti wewe njuzi yawo inayo haidiva kuti uite murume saka ava uri kuzovaita sei njuzi haidi kutoti ndigare nemurume haugari navo handigari kutoti ndimai nababa mumba akana hazviiti nekuti njuzi idzi pane dzakatosiyana inonga ine munhu dzakasiyana njuzi idzi asi zvinhu zvawakatozviisa mubrain mako kana njuzi idzi hazviti mararamiro andinoita ini ndoanoraramira uyu ndoanoraramira uyu uyu ane yake nemashawiro yaanoita sei anoita uyu ane yake nemashawiro hapana munhu anomborarama njuzi kunzi njuzi 1 mararamiro anoita ujowo zvinotosiyana saka zvauri kuita unozvidera udi kuti zvipere zvinopera sei izvezvi ndatopinda mazviri 32 ndandinganyepa kuti kudhara ndaitombota handizvide asi but ndakatodzidzisa vana vangu nditone mwana akatopedza form 4 wakamudzidzisa chi ndakatodzidzisa mwana wangu nemashaviva kusvika atopedza form 4 kuenda kuchikoro wonda ndati pamwe wakamupinzewo manjuzi hakana ndingamupinze mumanjuzini koze yari grade 6 vana vanozviziva here kuti mama ndozvanei vanotozviziva sure alright okay so rako nderekukwezva varume vane mari nerekuita iwo shoplifting ko pazvinenge zvapera right izvo zvacho zvinenge zvakakugara ko kudzokera kushopu kwacho unoti zvangoitika ndatora zvinonga ndatopiwa ka netetetuda kubasika ndanga ndapiwa ka neshawi riri pandiri saka ndingaenda kodzosera zvite ukanhongwa neCCTV camera ko CCTV chana shawi riri pandiri here zviri mumhepo utaura zvauri kuita usati wambosungwa here ansati kana even one day ansati shamari chako nochidirwa mafurawa mumashopu kana handingoendika ndarotaka manheru ndakarara makuseni pane zvandotoita ndotokumbirira ndega ndotomuka orit unokumbirira sei unenge uchiita sekukumbirira kwacho zvakangofanira nekunamata asi izvozvo hazina kuzombona ndonga ndechitokanda foti yangu pasapo kuti zvaiya zvamakandirotesa nezuro ndakudii ndakuedza nokuti ndoshavika ndonjuzi yacho zvairi kuda wobva waenda ndobva ndaenda uchidzoka odi ndokumbirira kuti aiyo zvamaita ndazvona zvariri basa hazvina mhiko here hazvina kana mhiko nokuti haisi yekutenga kai bayakatenga kana kuti mumba medu mune munhu aidaro kana matete angu kutoti pane munhu aidaro ka ndoenda kotora chipo chiri pavari kana kuti ndakanzi otsvimbo iyi yemunhu nekuti vamwe ka hatinonyeberani pamwe ini ndine shavi iroro ndikafa mumwe munhu anotoya kuzotora kana chinhu kana ringari jira ranga akaroteswa iwewe ototora jira iroro otoenda kowedzera oenda koribika nemushonga wakutora njuzi yanga iri pandiri paipe kuti wadii waichishandisawo wakupedza vanhu munoita zvemachira futi obviously munhu anenge ane shavi renjuzi unotoroteswa machira unotoroteswa handingotengi jira ndisina kuroteswa jira saka utori nemachira ipapa ndinawo 2 andakaroteswa makala chi pane blue masatin anopenya necolorless colorless jira recolorless ndine blue jira chete nechuma checolorless ochuma okay ko zvimwe zvauinazvo zve wakuchitaura manje chuma ndeche
chimando chandonga ndakangonzigara ndakachipfeka. Saka wakatochipfekepo. Zvanga zviri tu checolorless necheblue foot. Unenge uchizvipfekere? Ndakangonzigara ndakazvipfeka, ndakangozvipiwa kuhope ndovana zvipfeka ndega. Izvi handina kumbopfekedzwa nemunhu, ndakangozvita ndega ndobva ndapfeka ndega. Saka autozvibvisa? Handizvibvise. Ndinoda kuti tione. Tuone, handi wakapfeka topu nebhoto. Unongodai nepadumbu. Tuone, ndoda kuzviona hangu. Izvi. Tuone. Wakazvitenga ku? Ndakazvitenga pane vanhu vanosvigadzira. Saka zvokubatsirewo? Zvinotondibatsira zvakawanda, zvinotondidifenda zvakawanda izvo. Kukudifenda chi? Apa ndoda saka ndikatochibvisa chinotobvunzwa nevaridzi wacho kuti wakachibvisirei. Ko paunoenda nevarume wakachipfeka kudaro havabvunza kuti havabvunze bhosi iwe ndiwanonga wakatondipfeka kutoti murume yandoni ndiwanonga watomukwezva. Ari kukwezva nechuma ichocho? Izvi zvipfeko zvavo kazvandinofanira kushongedza sevanhu semhepo inonga ichindigara pandiri. Alright, marvelous. Regai tichienda kuna Catherine. Kathy, zviri sei? Iwe ndongonzvanzi vanhu vemanjuzi vanhu vatsvuku sterei. Iwe zvaunenge wakatosvibawo sei? Alright. Ko Catherine iye anoita nezvechiho? Ndokumbira kutaurisesha. Ine zvangu ndakatanga ndichirota ndiri ndega. Urichi? Ndichirota kuhope. Ndatokura ndiri kumagrade 7. Ndichingogara ndichiudza agogo vangu kuti ndorota ndiri mumvura ndichitorwa. Vachiti unochitorwa nandati ndichingoona vanhu vane zvimutswe. Gogo vangu vobva vati wobva wanyarara. Saka ivo vaiti kana ndada kuenda kurukova vainditi usaendi. Ndobva ndachingosei mukundirambidza kuti ndiende kurukova. Achinzwisisa sei usaendi. Wachira uri pamba. Rimwe zuva ndaenda kudhemu. Ndaita zvomusikanzwa umwana mudiki. Ndaenda kumaform 2. Ndati gogo nhasi ndikuita sei? Ndomboenda kutsvaga huni. Andaudza kuti ndinoenda kudhemu kowacha. Ndangotakura dhishi rangu. Ndapedza kuwacha hembe dzedziva. Pakauya chimpupuri. Dzakatora dhishi rese rehembe dzakaenda mumvura. Okay, pandagara pasi. Ndati vananzi naumwe baba. Ko makagarireko apa imi? Endei kumba. Idzo hembe dzitosiyana nadzo endei kumba. Ini kumba ndikutya kuenda. Apa ndaita musikazwa kuti ndiende kutambukwini. Ndopandakatanga kuti chinda kutofambawo. Ndatozokura ndane mwana wangu. Anzi ndengofamba ndakaenda paMpostori. Ndengonzi mune manjuzo. Ndakafamba murodhi. Kana chero benzi rendiri manjuzo. Ndisingazivi kuti ndine chiwani chandinacho chemanjuzo. Ndopandakatanga kufambawo ndichienda koshandirwawo mushwano. Ndichinzi tenge zvakati tumuitirwe dare renyu. Saini mani ndanga ndisingatengi. Ndangosiyo zvakadaro. Ndonzi ndogoya kuhope ndoudzwa kuti machira akati tenga. Asi izvo pane amwe andakatenga. Ndatenga machira aibva ndatoenda kokumbirirwawo naSawira. Kuna Sawira anokumbirirawo. Andimusha muna Sawira? Ndizvo. Kuna Sawira vanoti sei? Vanokumbirira, vanakumbirirwa machira aibva. Sawira wacho naye anenge ari manjuzu. Anenge antoneshavera anaro renjuzu. Asinawo godo. Kuitirawo zvizvavo. Saka ndopandakatanga kukumbirirwa. Ndakatenga regold nerewhite neregreen. Okay. Vangomira akadaro. Saka pandakakumbirirwa ndopandakaona zvinhu zvangu zvandaitengesawo zviita sei zvakungovhurikawo. Pakutengesa ndomboenda kubhodha nana Mozambique kotora boots. Ndinogona kupinda pabhodha ndisina tobvunzwa nzi mune zvinhu zvingani. Tosvika kuno kwaRari ndisina bhadhara kana bhazi. Usina bhadhara bhazi? Wopinda mubhazi wogara? Kondakta ukangana kubvunza mari? Andokangana.
atodarika leo zvinhu marisiti utoti ndatokupe kudhara inotobva ndaziva kuti chi injuzi yangu yandisvairawo nhasi. Saka uchipinda nebhutsu pabhodhi hapana kana jutira kubhadhara? Handitobhadhari. Ko vamwe vanofamba navo vanoti havabvunze kuti kuri kuzvifambisa sei? Aiwa, ndinofamba ndiri ndege. Haufambi nemunhu? Handifambi ndiri munhu. Hinda? Ndinofamba ndiri ndege. Okay, ko pamwe painokushandisa ndepari? Kutengesa ndototengesa, haimboshandisa zvangu ndotengesa zvinhu zvangu pamusika zvinotopera. Handirani nenzara mumba mangu. Panguva ndoti ndakaoberwa. Panoyasamuwana chiti, oyi chakati kana utori hufu ndotonzi oyi hufu. Mubikire vana. Vana vari kuziva here kuti muri manjuzu? Vana havazvizivi. Ko veukama? Veukama nehangu handisati ndavaisa sei nemai vangu nababa vangu vakafa. Hapana munhu andotozviziva. Sure. Okay. Saka zvamuri kuita zviri kukunakidzai here? Hapana paunomboshuwira kuti no izvi handichazvidi izvi ndoda kumborarama ndisingaite izvi? Nehangu ini zvinondiitira ndozvinondidyisawo pandinogara pandobhadharo rendi. Okay. Ndozvinotondiitirawo kuti ndite sei urarama ndirarame. Alright. Munoenda kuchechi here? Rega nditange newekedzera. Ini kuchechi kwangu ndoenda kumatare ndokwandotiwo kwangu kuchiwano. Alright. Okay. Ko Mavi? Nenda postori. Vanozviziva kuti une manjuzu? Vanotozviziva. Alright, ndikumira svebere pedyo nemai. Vanozviziva? Vanozviziva. Saka ava vari right nazvo havaiti ngazvibve? Vari right nazvo because vanotozviziva kuti pamwe munhu unongotoneshavira acho. Saka vanokubvunza kuti unoda kuti parangura parakagadzirwa ndakabvunzwa ndonoda kuti rigadzirwe kuchivanhu here kana kuti kuchechi. Kugadzirwa sei? Kuti ribve here? Kurisimbisa. Aika hova ndorisimbisa? Showe. Alright. Kai ndakasimbisirwa kuchechi postori. Okay. Saka ndokwaunotoenda? Ndokwandotoenda. Saka kana wasvika ikoko hauiti zvokusvikirwa here izvezvi kana wakunamatira? Handitomboite zvokusvikirwe. Ndotokwanisa kutorota. Okay. Ndotora ndichitoudzwa ndarota zvakati zvakati zvakati. Kana kutoratidzwa ndiri pachechi ipapo. Ndoudzwa ndaratidzwa zvakati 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 zvakati. Alright. Ko vanozviziva here kuti unoita shoplifting? Vanozviziva. Saka vanotonamatira njuzi iyo votoisimbisa kuti pauchaba usabatwe? Nekuti zvinoitika attitude pamanjuzi apa zvamunoti zvine muko hazvina muko because kuti zvisimbiswe ichataura zvairi kuda iyo ndotoita zvairi kuda inozotondipa kana 3 years ndofanira futi kuitira futi zvandakaita zvezvo zvairi kuita sei unenge uchiitei? Inongozotenga maraisi nemukaka nemaswitsi nemabhisiketi. Ndaenda kutobvunza ipapo maswitsi, maraisi, mukaka, bute, waini. Mabhisiketi anongopiwa vana vadiki. Kupi? Vana vadiki vanonga vari pachechi pavanongokandiwa mabhisiketi ayo vechita sei vechidya. Saka unotenga zvinhu izvo zvoendesa kuchechi? Zvopiwa vanhu? Zvotopiwa vanhu. Mukaka uya ndotogesiwa nawo neraisi riyari. Alright. Okay. Ko zvemapate manjuzu rege ndidzoke kwauri Natasha. Munomboendawo here anzi kumapate manjuzu? Tinoenda. Mune muchiiteiko? Tinenge tiri kudhina nemanjuzu. Dhina inoitirwa? Tinogona kuitira kuninga. Kuninga ndokuiko? Mapako. Mapako ekupi? Mapako imo munzvimbo Chinoikevi? Anotoona uko pikupi. Kune ninga kwatinongoziva kuti kune ninga. Kungori nemapako moenda? Muninga topinda muninga. Mune makapfekei? Unenge wakangopfeka dressing yako right yakanaka nongoziva manjuzu adi tsvina. Ndotozviona kuti mutori clean zvokutodaro. Alright. Okay, saka kupati koko kune kuchitwe?
kuine tinotenga maraisi, mawaini, maswitsi, ndozvinhu zvatinotenga. Then paine raisi rakabikwa, panobikwa raisi risina salt, fish risina salt, like saka paine mukuru handiti wacho anenge aiti like anokwanisa kubudisa shau riri pandiri richitaura. Mukuru wacho anogara panyika pano here kana pasi pemvura? Agara panyika pano, like waenda anenge atori munhu. Munhu vanhu vechivanhu, kana kuti kwaunoendera iwe uchinoita zvinhu zvako, like either kupostori kana kuchiwani. Saka totonzi nhasi musi wakati kune dhina, kana kuti musi wakati tiri kuenda kumvura. Saka modya raisi pane nyama Nyama inenge iri. Samune muchidya muchimwa waini. Tichimwa waini, but hamudyi mabhonzo. Inda. Ndezviko mabhonzo anozonokumbirwa. Ndo mikoka dzatachataura zve. Azokumbirwa odzoserwa mumvura. Anoita sei? Anokumbirirwa odzoserwa mumvura ari pajira rewaiti. Apa muri mubako? But mapako akakura here zvekutozara vanhu, mune makawanda zvakadii? Muninga. Muninga. Mumwe mune mvura, mumwe musina kukura, but munongopinda modeketera nditi. Madeketera kuita zvinhu zvenyu muri muninga imomo, then mozobuda zvenyu muri kumvura ikoko, muchikanda maswitsi mumvura, muchidira waini mumvura, muchiisa makoini mumvura. Neraisi. Sure. Ko bute mune makuzororwa patna? Bute tinera kuchita kudeketera naro. Okay. Imi munomboendawo kunhingike nekupatiri? Kunoitwawo senge zvekutaurwa naNatasha. Kwenyu mune muchiita sei? Zvakangofanana kuti kana uchida kuitira kumba unotora zvinhu zvese zvakaita huku yenyu, mawaini enyu, mazai enyu, zvese zvemanjusu moisa apa, mozvikumbirira. Mazvikumbira munokwanisa kuzvibikira pamba, motodya, modaidza vanhu. Asi vanhu vari kuya manjusu futi. Ini wacho inini nasawira wangu tonga tatozvikumbirira kudhara almost kana vanhu asiwa manjusu akazouya, asi sisi pazvinonga zvisati zvavhurwa paipe tatatopinda mumba tatozvikumbirira. Saka kotoya nevanhu vasiri manjusu? Ko vakazvidya vanoita sei? Hazvina basa, asi ndongaudza kuti mabhonzo angu isai apa. Wonemi futi kwenyu mabhonzo adyiwe? Haadyiwe mabhonzo. Zvemukati nehuku zvakafanana musoro nechini zvinodyiwa nevana vadiki. Why? Havatogonotsenga kamabhonzo tudiki tuwana toti tinongosvisvina twese apa. Ndinongoenda kuzvikanda murwizi. Samutare mamutsenge mabhonzo uku? Hatitombotsenga mabhonzo. Ko mombe munodya nyama yemombe? Kana muchiita mapati kune nyama yechi? Inogochwa. Ko mabhonzo? Hatsengwa mabhonzo, inokwanisa inonga isina salt, vamwe vanokwanisa kusasa bute, odya rine bute. Haiswe salt, inoiswa bute? Nekuti pane manjusu dzekudhara, chembere dzekudhara, manjusu enhope vaitoputa fodya. Vanga vasikaputi Everest, vaiputa bute. Okay. Iwe unoputa fodya? Ndoputa bute. Okay. Ko ndoputa bute. Ko okay. Ndoputa bute ni Everest. Sure. Yeah. Zvakaoma. Right. Ichokwadi here kuti hanzi kune manjuzu akawanda anoshanda kumasaluni? Ndizvozvo tete chaizvo masaluni umu. Kumasaluni ndoko kwakazara manjuzu? Ndoko kwakazara manjuzu. Sei? Kushava. Nekuti kumanjuzu uchiita zvemusaluni uchirukira mutauni haurukiri mari yemanga tete. Unongotori manjuzu uchitoruka imomo? Unongo chitori nemanjuzu uchitoruka. Mari yawo, price yawachaja panguva iyoyo tete. Munhu harambi. Kushawa ndo zvinezvi titori pauri kushawa. Mashawiro ako wachinokupa mari nezvinhu zviri easy zvisina sweat mukati. Koenda manjuzu akawanda imimi vanhu imimi makatsvuka.
kana muchibleacha manjuzu manjuzu andaona hwana asina zvinonzi manjuzu aya anoda vanhu vakanaka handiti saka motozvigadzira kuti munake pauri wewe wega unotongozvinzwa kuti I have to kutoita izvozvozvo kutozvigadzira unonge usingatombodi zvetsvina because kana uchifamba nditi unongotori munhu weklasi handiti like mwerere revarume rachataurwa neuyu uri smart handiti mungoziva zvinoita varume vanoda vanhu vari smart vakangoshongedzeka saka iwe uri smart kudaro so wakachena vanotongouya wega ndizvo here nhai ndizvo zvarutaura ndichokwadi mufanira kunge makatsvuka makanaka because ukasazura mafuta enjuzu yako ukatora sahwirai akakumbirira echipedza kukumbirira ukaona zvinhu zvako zvasunga kana kuti mari kana ndatoenda koba ndosungwa akandikumbirira apa anotoudzwa kunzi mafuta anga echizora haziriwo kana kuti pane mufananidzo wenjuzu akatoita zvaakatoita mwane tsiro dzakadai mwane nzwara ndo anonge echitotaura kuti zvandirizvi ndo zvaunofanira zviuriti zvauri wewe. Ichokwadi here kuti hanzi vanhu vakawanda vemanjuzu vanowanikwa kuChegutu handokwavari kuwandira Chegutu Alright, headquarters yenye manjuzu ziri kupi kwamunoti kuheadquarters kundokumuzinda wemanjuzu manjuzu haana headquarters zvinoenderana nekuti unoenda kupi kunoitira zvinhu zvako handiti handimozi vamwe vanoitira kupostori vamwe vanoitira kuchivanhu saka zvakuenda nokuti uri kuenda kupostori ipi yaunoitira zvinhu zvako ndokwaunenge uchingoenda ikoko because manjuzu hakuna anotora hamungoendi kumunhu wese wese anokutorera njuzu iri pauri ende njuzu yekatora kutora sei vanotora vane masimba vekugadzira zvinhu izvo anoitora otoita yakanotoona kuti une laki remari iwewe handiti zvauine laki remari anoitora oishandisa saka iwe unogona kurwara tete kusvika yadzoka because haisi yemunhu uyu ndeyako. Okay, ko tuvana twemazuva anaya twakuita zvemanjuzu ndo vari kutenge tuvana tudiki diki uchitongodzwa manjuzu ndo vamwe vevari kutenge vamwe tete wakungonakidzwa nazvo zvekunzi manjuzu but asitombori kudhara zvaikosheswa asi ko zvino vanhu havachanyanyi zvikoshesa vanhu vashoma vakuzvikoshesa isi pataikura kudhara isusu vanhu vachitoita chivanhu papasikatoendi kana vana vadiki kana munhu vachaitoita chivanhu vanga usikamuoni asi izvozvi zvika muchitoita chivanhu pakutouya vana vadiki. Alright, saka unozviziva sei kuti wagadzirwa zvemashuwa kana kuti zvindezvokunyika because mazuva anaya vanhu vakutsvaga mari vakutsvaga kurarama kana ivo vanonzi vanasekuru vanoita sei yanhau yekutsvaga mari unoziva sei kuti ndezveshuwa izvo ndezvokunyika? Inini hangu kusaidi kwangu ndofanira kuroteswa ndichibva kugadzirwa sanhasi manheru ndechirara ndofanira kuroteswa pane chendi inotonditaura zvawaita izvi inototenda hope kuti aiwa ndagashira zvaita sei zvawaita chiita so kana isina kutogashira kana isina kutirotesa tonzi aiwa watotadza ndotoziva kuti munhu uya handigadzira hana kuita nechi nemazvo ubva wamuita sema hapana pandinombuta ndinongochinja kakwekuenda nekuti ndinonechida kuti zvinhu zvangu zviendeke. Okay, hazvina uro here mukati zvinaii Natasha? Hapana vamwe vanoita zvokuroya here? Nazvo variko vanoita zvokuroya nazvo nemanjuzu vanenge vachiroya sei? vanenge tete munoziva munyika yatiri kurarama ume manjuzu umu munhu anotobuda pasi pemvura ipapo ndandichazobvunza anotobuda pasi pemvura. Kubuda pasi pemvura sei? Kutobva mumvura achitorarama nenjuzu ari mumvura nditi obuda pasi pemvura umu akafamba pamutombozivi kuti munhu asi akatarisa nemaziso so like akatarisa murume waari kuda murume yaanotomutora zvakuenderana nekuti vari kuita nezvemisheni yavo ndeyei vamwe vari pakuparadza mazvinzwisisa vamwe vane mhiko dzavanenge vachiita nazvo zvemanjuzi idzi mhiko dzakaita like kuti iwewe unenge wanoita zvinhu zvokutenga manjuzi iwavo handiti wobva wanzi
kuti zvinhu zvako zvifambe unokwanisa kurara pamwe nevarume uya neuvhume wacho unozvinzwisisa. Saka munhu anotongobuda ofamba ongokuita zvaanokuita nemaziso. Zvinoitika mumanigerian movie zviya zvinoitika yokuti ziso ringoti turi rinongobaita so zvinoitika zvinoitika tete. uyu ari kubuda mumvuromo ari kubuda akatota abuda akatota anotobuda kutofamba zvokutoti hamumoni. Zvinoonekwa nevane maziso emweya nevane kanoti vechivanhu imi munozviona here munonje zvake haazvioni. imi munozviona unozviona ndozviona tikatoona kuti uyu munhu uyu iye anotoonawo kuti uyuwo unotoita yauri kuita womusiya ari kuita yaari kuita because haoni ine zvaari kuita. Alright. Pari kubuda mumvuromo ndokwaari kurarama here kumvura ikoko? Ndokwaari kurarama ari kumvura. Haani pano panyika haana adress haana PO. Panyika ane misheni yake. Utaura kuti munhu yeye tikada kumutsvaga haana kunzi anogara kwakati. Tete vamwana wako kwaanogara but anoenda achimbonogara mvura. Achinogara mvura. Alright. Ko njuzu chaiyo inonzi njuzu iri hafu munhu hafu hove makamboiona? Indakaiona. Kupi? Kurwizi atori kuchikoro. Itori hafu fish pasi? Itori hafu fish munhu kumusoro. Yanga iri munhu mutema kana murume? Anga ari haasi mutema akaita like muindia. Anga akanaka tete muzira akasvikawo but chaitika paanga ari paividza kangoma kekuti vana zvezvemungoenda muchinakidzwa mazvingisa patazopesera tanzi musaenda ikoko nematicha because maticha vakatoona kuti pane zviri kuitika. Saka hakuna njuzu iri munhu mutema? Dziriko dziriko dzivatema. Iwe Kedzo wakamboiona njuzu? Ndakaiona ndiri Saurisa? Wakaiona kuMozambique yaita sei? kuBeira. Ndakatoona iri kunze nesu yakatorana. Alright. Kune njuzu dzechirume? Varume vanotoita izvozvo? Variko. Pamuri kuita mapati vanotouyawo? Vanotouya. Ivo vanenge vachiita zvokuita sei? Tete ndovaiva zhinji vaiti anonzi vane shavi redona. Shavire uvhimi. Kana kuti shavi reuvhimi. Murume anonga ane usimati hwakanyanyisisa kana wapinda mumba make soka. Noti mune mukadzi. Ari too clean ndo vamwe vacho ivo ende vazhinji vacho vane vasina vakadzi vagare nevakadzi. Dzedziri miko? Hadzisi miko. Iyo inenge ipare haidi tsvina. Asi akanokumbirirwa ikakumbirwa inofanira kukumbirwa tete. Kuti ugare nemukadzi kana kuti ugare nemurume. Haisi easy kuti ine manjuzu ari pauri ungonzi wapinda wamba zvako zvotoita. Njuzu haidi tsvina haidi zvemikaka. Umwe unogona kutotadza kuita mwana mulife mako. Inotokusungira mbereko because haidi zvemukaka. Haidi zvemurume haidi zvese izvozvo. Inongoda kuti ugare uri clean. Imika ndifunga tingaita 2 hours nichingovhunza ngozvandokuvhunza ipapa. Iwe Natasha une murume here? Ndinaye. Anozviziva ndozvavo? Anotozviziva. Iyewo haasi manjuzu? Haasi manjuzu hayo haasi. Indakakumbirirwa. Saka ari okay with that? He's okay with that. Yeah. Mavhewa ati zvako hazvitodi murume. Unotongoita mahit and run. Ungosecha upedza uende. Ko Kethi? Ndinaye. Utori naye? Anozviziva ndozvona? Andozviziva totombofamba tese. Kumanjuzu ikoko? Iye haaiti zvemanjuzu? Anotoitawo. Sure. Ko varume vamati vanoitawo zvemanjuzu pane vanoitawo zvokutsvaga vakadzi senge zvaunoita iwewe Ningikini? Variko? Anotoita zvokutoti haana mukadzi anomuramba? Variko. Sure. Variko. Ndakatombogara nababa mwana wangu. Baba mwana wangu aita vanga vachiridza mbao. Hapana mukadzi aimuramba. Mukadzi aitoti asina yanga ari manjuzu? Saka tatasangana. Ndosaka makatadza kugara bei? Yeah. Muri yeZimbabwe hanzi kuzatozoita part 2 here.
mibvunzo ichakawanda ndine 3 ladies here vari kutaura kuti vanoita zvemanjuzu uyezve ndo zvavari kutorarama vari mazviri. Imi munomboenda pasi pemvura ende kana muchienda rega nitange neNatasha, unogara wenguva yakareba sei? Mumvura handiendi ndega. Unoenda naye? Ndinoenda nemunhu kuti wanhu vanoendaenda naye. Mopinda pasi pemvura? Oenda kumvura ondikumbirira njuzi iya inobuda yotaura nemunhu yawo. Like pasi pemvura? Aiwa, pasi pemvura hatipindi pasi. Munongopika kusvika pasaidi? Tinongosvika tomira mumvura pakati pe like kumapopoma. Kumapopoma. Kune mafalls? Kune mafalls. Timunonzi munomboonekwa makazara pawaterfalls apa. Munoenda kupi kwamunoenda? Mune muchiiteko paipe? Paipe unenge uchikumbirirwa kuti itaure, imwe haigoni kurotesa. Saka woenda pamapopo modirwa nemvura? Woenda pamapopo modirwa nemvura yobuda yotaura zvairi kuda. Imwe inokurotesa kuti tenga zvakati, imwe inotoda kuuya iyo live yotaura kuti ngaatenge machira akati afana kurapa so. Yo, pakaipa. Ko iwe ningikini mavhe iwe unoenda kupi? Ndakaenda kuChikuti. Alright. Ndokwandakaenda. Ine njuzi yangu yachitanga kubuda yakabudira mvura ndaita zvokubuda. Ndoruta kuzvida nenjuzi yako kuti nenjuzi yangu ichitanga kubuda. Alright, taura. Ndaida kutonyikwa mvura ndichindoda kugiswa ndopa yakatanga kubudira mumvura imomo. Alright. Okay. Koke yako njuzi yakamira sei? Yangu ini yakabudirawo ndiri kurukova ndiri kuMozambique. Okay. Kumvura? Kumvura. Tiri kuTete. Mva yaita sei? Pana toitirwa zvandaitirwa yatotaura kuti ndoda machira angu yakati akatoita dhina ikoko. Sanati ndakaiswa mumvura zveshe vanhu vaizondibata kana ndiri uko ndichiswima. Yeah. Vanhu vakawanda vanoti zvemanjuzi izvi zvine ndezvesatanism. What do you think? Itori satanism? Vamwe ushanisa sesatanism zvemanjuzi. Wosaka unotobvuma kuti manjuzi ndobvuma ndeyesatanism. Alright. Ko mavhe? Vamwe vanoshandisa. Aiwa, tichitaura vamwe taura imi muri munomu. Yo, ini ndobvuma kuti ndezvesatanism. Asi but ini tangono kamhepo kanongopfeka munhu kawakakura ungori nako. Kamhepo kesatanism. Alright. Koke Hangu handiti satanism. Kwandiri hangu ndotoona zvitori right. Ndoti kare. Asi wakambozvinzwa zvinonzi ndezvesatanism? Kuzvinzwa zvanguwo pane vanoisvetowo satanism vanoita zvokutengerawo. Pane vanonzi kutengera. Ndofunga kuti ukaenda kwana magai unonzi une marine spirit. Tisataure mazita emachechi. Tega chingwanzi une marine spirit. Usinazoti marine spirit yacho zvinorevei. Munotomboenda nyu machechi wena? Ndaimboenda kudhara. Muchitaurirwa izvozvo? Uchinzwa munhu ane marine spirit chichi. Alright. Muone kutengerawa. Alright. Anyway, ladies, thank you so much for coming through. Maita henyu mibvunzo yacho haiperi nekuuya muchitirondedzera nokutitaura zviri maererano neizvo zvemanjuzu. Ndakabvira kare kuti vanhu vanonzi manjuzu vari kupiko. Tine mibvunzo yakawanda yatoda kuti ndinge tichimbobvunza. Saka Natasha tinotenda nekuuya nekubvuma zvekare kutaura nesu. Marvelous, thank you so much for coming through. Newe Kathy tinotenda nekuuya kwamaita muchipindurawo mibvunzo yatatinayo. Anditika ndofunga tikazoramba chiita mubvunzo chakudaidza futi chakutsvaga futi. Anditika. Alright. Aiwa, thank you so much. Right, so ndo paya patinoti susu zvinoyera zvinoshamisa
zvinotyisa zvinoda kufumurwa. Ndonyaya tange tinayo, nyaya yanetsa. Vanhu vakavigara toteka nembotsvaga vanhu vemanjuzi ava, vana vapera, vana vezvikuru unonza he tikuenda kumanjuzu, he tikuenda kupati yemanjuzu, he tiri kudai. Ya, ndoka zvamanzwa zvataurika pano. Iriyo nyaya yatiri kutaura ka, nyaya ivo vanhu vari kunzi chii, vari kunzi ndeve manjuzu. Yo, kukuzotyisa kanemi ende zvakaoma. Ndo nyaya yacho. Anyway, tisati taendera mberi, the Tollgate Motor Spares, vanova ivo suppliers ema-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-service kits, pamwechete nema-accessories. Vari kutaura ivo kuti vane in stock ma-engines nema-spares emota mhando dzakawanda dzakasiyana-siyana, kusanganisira ma-Honda Fit, Honda Aria, X-Trail, Ranex, Babu, Belta, Probox, pamwechete nema-Vitz, ma-Rev4, ma-Noah, ma-Nissan, pamwechete nema-Mazda nedzimwe mota dzemhando dzakasiyana-siyana. Tinovawana kupi panumber 30 Kaguvi Street muguta reHarare, nepa number 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare mutaundi chaimo. Handitika tikaenda kuHighfields kuGazaland varipo pa8633 Old Gyros Jiri Complex, munovawana ipapo. Tiriko zvekare kuGweru tichiwanikwa pashop number 4 Kona Akram and Idi Mnangagwa Street, tinenge tiri ikoko. KuKwekwe tiri pashop number 5 Nyamunda Building 4th Street. Kozotiwo shop yedu nyowani iri kuita kubvira iripo kamuchegutu, tichiwanikwa paZM Complex shop number 2, pari pastand number 579. Munotifonera pa0786 852 151, 0786 852 151. Ma-civil servants uyai tinokupa chikwerete chamunokwanisa kupeya over 3 years. Munotora kana injini yemota ukangoisimudza, totokupa ufunge gone are the days ekuti hanzi injini yangu yafa, regai tigadzire tozodai. Mazuva ano kungodzura injini wongotora imwe wongoisa. Nditika saka vasiri ma-civil servants zvekare, tinokwanisawo zvekare kukupa chikwerete. Mukauyawo mabva kukambani imwe chete muri a group of 3 people, totoita matalks, motokwanisa kupiwa zvamuri kuda. Musakanganwe, tiri kubatika pa0786 852 151, 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. Right. Munhu waMwari madzinzwa here nyaya dzatinadzo muno. Ndo patinongoti zvenyika ino zvinongoda Jesu. Yeah. Zvinongoda Jesu. Imagine you are married to such kind of a person. Yeah. Ukutogara naye mumba, whether unoziva kuti auzivi. Imagine they were actually confessing kuti tinotoziva kuti ndezve-Satanism. Yeah. We know. Ipapo ndo papa ndakateya ipapo nchiti no, ndoda kumbonyatsopanzwisisa ipapapo. We know. Yeah. This is Satanism. Yes, they say they know. Saiwe unotokwira kombi wogara padhuze naye, iye achitoziva kuti I'm practicing Satanism. Ende anototaura kuti ndikakutarisa so hapana zvaunoita enda undirambe unotondida. So which means aatwane power rekucontrola even a certain environment yaanenge ari. Yeah. Iwo hauna mati. I wish I could call them back ndibvunze kuti nai pane vamunotya here kana kuti pane wokuti ukatarisa so uchifunga kuti chamukwezva asi zvobva zvaramba, anenge ari munhu akaita sei? No, simply because when power meets power, Yeah. the lesser power will bow down. Hakuna tetereka ndikuti hakuna simba rakakura kudarika simba raMwari. Yeah. When power meets power, the lesser power Bows down. obviously, definitely will bow down. Yeah. Masimba anenge Ayo amasimba iri raKristu. Ayo harisiredi kai. Yeah. NderaKristu. And I guess they also know kuti pane rimwe simba ravasina zvavanokwanisa kureta. They know. Even the devil knows that there is an ultimate power Yeah. above every power. Yeah. Bible rototi at the mention of his name, every knee, not Shall some bow. knees, every A knee knee. shall bow. Yeah. Every
Yeah. every remanjuzi iroro every rokwana paevry Rotopfuga, rotokwana remanjuzi panzi every apa. Yeah, pakaipa. Okay, Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church. I know the past 2 weeks tatiri palokinva vanhu vaka ma-GPS akarasa. Saka that's been a good news. We are back at Showground Convergence Wall. Mushamukuru Mswesandi. We are there and we are excited. A lot of people want to send my message. We are back. So we are back and the man of God said, I'm anointing people for September. Yeah. It's a September to remember. Yeah. September, is the month yakazvarwa munhu waMwari. And he always emphasizes that it's a very important month to me. And it's a month of restoration. Okay. So what he is saying, this Sunday, ingava marriage, ringava business, ingava imba, angava ma finances. Munhu wese une paunoziva paunozi apa ndenge ndakabirwa teta. Wakazvitarisa unozviona kuti this is not where I used to be. Yeah. Not where I want to be, but where I used to be. I used to be a very good person. I used to have a good marriage. I used to have good finances. I used to have even a good job. But ndakabirwa. Zviri kudzikira ndakabirwa. Apasisina. And wakagara unenge uchitry kufunga kuti zvakarasikira papi. Okay. So the man of God is saying it's a month of restoration. Zvese zvakabiwa. Zvese zvako chese chinonzi chako andizivi ndionochiziva munhu waMwari kuti this is the Sunday for you to come. We are going to recover. God is going to restore us this Sunday. Right. Muri kutaura nyaya restoration as we also count down to the restoration night. Restoration night. Yes, we also have the restoration night. Zvese zvatiri kuita tiri kungogadha momentum yedu kuti tisvike musi wa27 September patine inonzi restoration night with the prophet of restoration. Ichange iriko muShowground Convergence Hall iyoyo 27 September. It's a day not to miss for anything. Ungava uri Bindura, Kwekwe, Gweru, Mozambique, Zambia, wherever you are, as long as uchisvikika kuHarare, please make sure you come. This night is one of the biggest nights this year. Restoration night 27 September. Ikona ke kuzabe kusenzakala eHarare Showground Convergence Wall. Kuthiwa it's gonna be big. Right. Musi Thursday tiripo here pa State Lottery. Definitely. Okay. Thursdays, they are prophetic Thursdays. Vanozviziva vanoziva kuti chakatochaya muHarare muguta makuzikanwa kuti pa State Lottery every Thursday panenge pakabatikidzwa moto. So the man of God is coming this Thursday. Come in your numbers. It's going to be a very big Thursday service. Let us come and worship. Let us come and hear the mind of God over our lives. Hatigoni kungorarama. And chakanakira Thursday tete ndekuti inopa mukana iwo noti ndopinda kuchechi kwangu kwakati ndopinda kwakati. Sunday ndinsipo. But I really want to see the prophet Elijah. Ndongowanzwa pa radio prophet Elijah. Ndomukana wacho kuti all right usiri kuinda kuchechi kwenyu. Just come and see the man of God, the prophet of God. Make sure you come on Thursday. Okay, right. So Thursday, pa State Lottery Hall vanhu vanofamba sei? State Lottery Hall is corner Julius Nyerere na speak. Pasi pe footbridge. Yepa Joina City baba. Utori pasi pa yepa baba uchatongonzwa. Even wangosvika pa unotonzwa nemhepo yacho. Kuti pane zviri kutoitika pana zvatosiyana. So make sure you come. Tinotanga na 5:30. Ipapo na 8 o'clock tetapedza vanhu vanenge vatoropafadzwa vaenda kumba. So hapana chekumhanyira kukurumidza buda mutauni muse Thursday. Chingomira then come and see the prophet of God. Anditika. All right. So lastly, varuda kukubatai toziva pana vamwe vanononoka kubata vachada kuda kuziva kuti saka Sunday yacho tofamba sei, tombonzwa muchiti munombopa vanhu transport kuConvergence Hall ku Showground and then ku State Lottery musi Thursday
kuti vanenge vachikubatai panamba. Okay, and matondi reminder tete, we are on our days of fasting, 10 days of fasting. Zatakatutanga pamswa 1 kusvika muswa 10. Munongofasta musina kudzora mose kunasi apa nhasi teitichi 3 papa 3 Ah, apa mungofamba mega. you can still join. So I know there are a lot of people who are listening. We want to join you part-time prayer, nema fasting. I'm going to give you a number and to join Simon group. Raturungweta strictly prayer and fasting. We want to see God changing our lives. So when that transport kuzoya ku church, when that my directions, please send a message just now and I'll reply you and I'll give you the full information on 0780 413 472 0780 413 472. I'm going to join you to group. It's never group at now, but this specific group is for prayers and fasting with the men of God. Declarations for the day, and every day the men of God is on Facebook. Vaningaripo page Prophet Elijah. Vaningaripo every day. Change chukudza times vanenge vachinda life vachinamatira vanhu vachinamata nevanhu especially vari kunze kwenyika. So please make sure you text us on 0780 413 472 0783 413 472 0780 413 472. Anditika. Thank you so much, Apostle Peter kubva ku Mercy World Mount Gilead Church iyo inotungamirirwa ka